Asi mama nipo kunyeperai. Murume akandiroora izvezvi. Kuwakatororwe. Ah mama muzvizive ini. Ndakaroorwa ini. Kwandingodiwa mbomira pakumadzokerana. Kana mama, aiwa kana zvekutodzokera nemwana wei ndozvandakatonota zviri. Mama murume wandikugara naye izvezvi mama murume. Mwanganja nyaya varume ndikutaura varume vakakwana, varume vakatsengerwa mushonga, varume vakaberekwa mwari achada, varume vekuti mama kana ukanongedza kuti dedhi unoti dedhara. Kwete kenyu kandegara nako kamwana kayume kayake kuti mama kana ndikafamba so nechicho ndonongedza kuti kapi. Ngekuti kana vakatomuda wanaka. Mama muri kwana nyenye ndikutona ndakaitita era. Kungondotinda mwari kuti akandipa mwanawo. Ndototina mwari naizvozvo. Pata kutaura pa reality yepo mwana wenyu iminika. Handimbodo kunyepere mama. It was waste of time jaya ndakaita. Chokwadi. Zvekutoti papa necho shoti nemwari. Pandiri kuti ndikaenda kunotadza gestures kumboka dzidhakika. Shoti nemwari ndikudumara dzakadzidzi kapiko. Ha? Baba wandasiya uku. Wendefu yerume rinozi macho men mama rekuti hey, imi mama chinongoti hamuchanyadzisa kai ma ex amweneka ini tokona kuti kudururirei dzimwe nyaya naive my jesus mama ndikakudzai kuti izvezvi nguva zhinji unongogara uchingotsvodiwa nababa ivapo mama unongogara wakangokadha wabuda iko ndekuti mumwembezi kuti nhai imi chimbondipewo nguva kana ndisiri mumhandara handisiri musikana ini mama naive my jesus unozoti baba ivo unoshera pla kuti naini murume uyu anga ari kupiko makoresa andipedzerwa nguva nana Titus venyu imi mama zvekuti munozoipa paritondinetsera nyaya yekuti ita nhumbu ita nhumbu ndikatiiko mwana wangu achiri mudiki ndichaita nhumbu ipapa ndopasara kuita kikiri kikiri kuite mwana tiite nhumbu izvezvi mama mama muchatyisa here kuudza nhauyi idzi dzidiki dzekutongokudza imangofanira sahwira wanguka inini connection yangu nemi ndiye mwana ushu otherwise ndogona kungokudza idzese mama ndati baba ivavo vanoti kana vatanga kubata basa mama nyararai ndati vanoti kana vatanga kubata basa baba ivavo ushe kuti nei mwari murume uyu anga ari kupiko makurisi ndakamuona ndichimhandara zvangu pane zvandakaitaizvi asikana hamusiri mukutsvagwa here hanzi gogo yapo Waraita mari yacho. Mama ndati baba ivo ndichokuti izvi ndoti Jehovah munozondisa muchinji kwakatatu kudai kuti Jehovah makaita hinda kwana baba murume kwai. Zvekuti ndoda kudelete seri mwana wenyu mupenyu hwangu. Nekuti ndipandinongomufunga ka ndinondo ndakaita waste of time ipapa mufunge mama. Murora murora ndozvazvinoitwa here newedwe. Zvekutoti ipapa ndinotorongoti mujesto sambo yagare nhema handiti timbogadzire mwana wedu because ndoda kuvaka hukama nemurume izvishuwa mama kwei muchati inga ndati muchatyisa here ini matosa hwira muchiri amwene here ini iwe itawe ndoroningiki nayo wewe inondora machipsa ndiana arumbo nemwedu kana vakavarairwa kamuzukuru kenyu babewo vanotenga zvisikana mwana muzukuru akura apa ngachifanana baba wacho washore pakadai mwana kana kudai aiwa akashaya baba pano dai akatira baba mwana wababa vandiri kugara nave vakandirorera because pane kamwe imi babe mukaona mama kana imi muri chirikadzi munova chiva imi murume ndikukudze regai mutambudze mwana machips kutona kuti ngetese murume kwete zvekamwana kenyu katoita zvakamurume rekakai kwezoratidzwa muzukuru munhu achitaura mashoko akadaro chokwadi